imwe mukabereka mwana unengofamba ngochapadza vanhu vevanhu indiani usiziva kuti hana kana chaanacho wongofamba ngojungaura musingoti ndizvake iye aiwa isu tine tsvaga zvokuti tiyanani pamusoro imambo inini nyaya yangu ka nikutaura zvokwawanda nehandikoni so izvo ndozodii ndozviti ndogona kusatorizema nokuti pfungwa dzangu dzadzinyatsoiti zvakanaka ini ndirongoti chiimambo mombe dzakatogwa hadzisi dzemukomana mukomana hana mombe ngavataura nemukwasha wavo kana chinoshanda kumakorokoza woshanda uya kubhadhira nyaya Moti ndokupura kutaura chikwari pambepero daira mambo wachirera namwari kuti zvese handichataura zvichoka nese mufana akumbira kupura zvichakadi zvese zvataura zvinoreva kupura zvinorevana kutaura chokwadi zita yani sinikiwa mashingaidzi Zimbabwean nadeika mambo kana admin mashanga taura porcentane masinikiwa mashingaidzi vanosungisa vashenesi magodhi vachindoda mombe dzangu fodza makatora appeal kesi yakambobuda muno mudare vahwina vaitwa musungwa nasi ngakupura simzemao moti ndokupura taura chokwadi pamberi pedara mambo wachirera namwari zvese zvandichataura zvanzi chokwadi mese makwasa ndokupura taura chokwadi pamberi pedara ramambo wachirera namwari zvose zvachataura chii chokwadi pamberi zvinoreva kupura stand yani Zimbabwean mambo watini mambo kana admin chief nebiri amaya munaziva amaya ndivaziva takatoziva munhu ndatotanga tozivi kuti vakunera munhu vatanga kuvaona munhu asauri kuti ndoda mombe dzakufodza ndakatora apikisi ina handina kutora mombe dzamai ava asi kuti mai ava mwana wakatora mwana wangu tikaedza kuti titaurirane tikatadza kunzwisana tichida kuyanana tiri kumba tikatadza kunzwisana zvachose vakaramba kuenda padhuze neni mai avo kusvikira ndazouya muno mudare ramambo wachirera kuti tiedze zvakare kuyanana asi vakaramba vakashingisa mwoyo wavo vasingadi kana kugara vataura neni kana kuenda padhuze neni kana endeni kana kutovazivana vasingatovazivi asi ndikavatarisa mai avo ndimbiya washa pandiri mwana wavo zvinobva azotora mwana wangu vari mbiya washa mwana wavo akaungwa nehazvanzi yangu igotemba mamai vangu imodzi asi mwana wavo atora mwana wangu takaedza kuti titaurirane pano kuratidza kuti ivo havachadi kuona mwana wangu musha mavo tikaedza kuti tichitaurirana kuti vaperekedzewo mwana wangu mune zvakanaka vakaramba zvezvachose kuti tisangane kusvikira ndazosvika mudare ramambo wachirera ndichitaura nhau yangu yepamusoro pepfuma kuti pamusi wangu yatikaendana zvakare vakakundikana kuuya kuti yanane kwacho saka indatovazivirawo muno mudare ndasingatovazivi kuti ndo mai mashingaidzi vacho ivo vazotsara kubva mai mashingaidzi ndiriziva ngokuziva mwana wanyu ari kuini koma aripo munoziva kuti mwanya apara masva handizvisi hamuzivi auya elinasi auya ihe vari kuti mombe dzamakatora ndidzangu zvese izvozvo zvekuti ndairamba ndaita sei ini ndaingorambawo ndo zvavari kutaura asi mukwacho wenyu auya yenya kutora mwana wenyu mwana weyava asi mashoko avataura maya munofanirwa kuapindura zvinhu vari kuti inini ndaitsvaka yanana ndakazama nepose pandaigona amai mwana wenyu wapara mhosva kusvika ndazodzamara ndafunga kuti regai ndiende kudare kwacho ndakudanai futi atadza kuuya saka ndaizvoita sei ini kutaura kwamai ava hongu pangataura havo sezvavataura mudare vatondiona nhasi havatondizivi iniwo wacho mwana wavo wacho anonzi akaroorwa nomwana wangu ndonga ndatomuonera pano padare nditomuzivi
handigari kuno, ini ndogara kwandoshanda kubasa kwarara, ndokwandinoshanda. Saka munhu wacho wavari kuti vakatuma, handizivi kana vakatuma mwana wangu kana kuti vakatuma, noti munhu wawakatuma kuti yatina inaenda kumuona. Kana phone number yangu handifungi kuti vanayo, handifungi kuti vanayo. Saka ndosizva inini makatumani kuti ugaitiyana wechi chingati ndianowa makatuma kuti tiyanayo chokwadi inini handikuziva iyo. Nyangoti mai ava vatora mwana wangu, vana vatora mwana wangu, vakatora mwana wangu vakaita chinguva chifupi, ndo pandakatanga kufonegwa ini sati atombozivana kana kutombotaura, ndo pandakatanga kufonegwa nemwana wavo musikana hamai vachiti kwanzi pane ukama, saka munodai kuti kudzosere mwana wina. Ini ukapindura kuti ko vanogotanga kuti pane ukama vatora mwana wangu, vanoda kuti vadzose mwana wangu nenzira ipi yacho, vanoda kuti vadzose mwana wangu. Ukama hwakosha here pakuchapazigwa mwana nomunhu. Ndo pandakatanga kuku ivo ndobva vatuma munhu wavo wakatuma ana jemutiasi masukuru ndo vakatuma akafonera baba vacho vari kumazuva akati chitaro ndati chiti mai masvingaidze vati ndoda kudzosera mwana wako asi hamene kuti unobvuma here. Baba vacho vakapindura vakati inini zvamaronga ikoko itai zvamaronga, nekuti ini zvinondinetsa kuti nditi ndinganzi ndinobvuma itakatorwa mwana wangu achakachapaziwa. Inini ndiri kushamisika nezvinhu nokutaura, saka handina mhindu yandingakwanisa kupa. Ini ironga zvamaronga mozomupa mhindu kuu. Saka zvatoo vanhu vai vakabva vazonyara mai ndokungozoti zii murume wacho ndobva aratidza kuti atiza mwana uyu. Saka mwana wanga ongopembera achingofamba mumaraini achipuwa chikafu zvipi achitouya kumba ino wamakatuma makamuziva mamuziva. Ina handina munhu wandakatuma. Zvakare handisi kuona kuti mwana wangu inini musikana ndiye akazovafonera iwa, kureva kuti maybe pane connection yavo havo sevana. Inini shoko rangu ndiri munhu mambo, ndiri kutaura kuti mombe dzamakatora mwana wangu, kunyange akatora mwana wenyu akura anozvimiririra. Inini mombe dziri kudanga kwangu hadzisi stori dzangu, mombe dzehanzvadzi dzangu. Pakafa baba vangu inini, pakafa murume wangu inini, murume wangu anga asina kuroora, saka vakuda kuti vachinoti nyaya dzadzitaura. Hama dzangu dzakati aiwazve mukwashoda anga asina noroora, zvokutoti parufu pemurume wangu hapana tourawa mombe yaizaive mudanga. Takatopuwa mombe nemurume anonzi Jemutiasi, ndiye akatipa mombe yekuuraya nekuti pakanga pasina mombe, pakashayikwa mombe dzatogwa nehama dzangu inini. Saka ndiri kuvati mombe dzamakatora hadzisi dzana. Mukwasha wenyu nhasi aripo uyu, mutaurirane nyaya dzenyu, mutange moona kuti ameni kuti achaita sei, achabuda chanoshanda mubhadhara. Ini handirambanisi vana, zvikada murume anoda mukadzi wake, zvikada mukadzi anoda murume wake, izvo hazvineineni. Asi handiri kuti changu chamakatora ichi muchandongotevera chete nokuti ndechangu kana kuti ndechehama dzangu, hachinei nezvizvizvi. Kujemutiasi chichenyu? Jemutiasi murume watogarisana naye, ari kumaraini kwediwo. Hamuna ukama naye? Pakugarisana. Kumashoko yekunda kuno approach avo kuti titaurirane anga mawanzi. Jemutiasi anohwirira nemwana wangu. Saka toti pamwe anga atumwa nemwana wenyu. Ya, tatoi. Ndona tsidaro. Asika dare rino dare rino ramambo kana rakusanganisa kudai. Zvinge zvedza zvinhu zvinetsana mudzimba zvinodova yananisi. Taura pavari kuitawo sati tasvika kufuma yenyu. Tinoda kutanga kutsvaga kugarisana neukama hwamuri kutaura kuti mune ukama. Ko chakuda kuputsa ukama chii? Zvinhu zvaitwa nevana. Ndo zvamuzama kuda kumusvededza nepadhuze kuti muchitaurirana. Munozvitora sei sati tasvika panyaya? Inini pachangu handipindiri nyaya dzevanhu. Nokuti ivo vana vacho madziro andoitoita mukomana anzone mufoni make motoni nyaya uye mwana wangu ndichihwawo ndiri kwarari. Munotoni nyaya dzekuti musikana ari kumba kwangu kwacho kwaakauya aitodana newa mubaba, muno zvinyadzi zvirimo mufoni. Izvozvo andove nazvo. Saka kuda mwana wangu ndopakangosvosorowa. Iwo usati wave nenguva wakutotanga zvekudana nevamwe uchitaura zvinyaya dzemufoni. Komana wacho gawe? Taura. Mwana uri makore mangani?
wakamboora here mukati upenyu uyu ndenhangari uyu ndowechitu kwaakanga wana wakambobvisa chii vakataka akaroora zvakarimo saka kiri pepa izvo rinodare rekuri rechibara hani mapanzwa manje rechibara imwe mukabereka mwana unenge wefamba achichapazha vana vevanhu iye anosizwa kuti hana kana chaanacho wongofamba ngojungaura musingoti ndizvake iye aiwa isu tine tsvaga zvokuti tiyanane makanzwa mai avo vari kutaura mashoko ekuti ndakapoti ngatiyananai takadai saka kana taakuenda kumukuko paMajor Street totsvaga mutezo kuti umwe nemwe ngaazvimiririre asi muno mumisha dare redu rino iri ndirekuda kuzama kubatana ndirekuzama kuti zvawana uyu imwe mwana musikana uyu zvingabvawira avo imwe zvionaiwo kuti zvakamira zvakadai zvino mukabva mazviti imwe murume hamuna mobva mati idzi ng'ombe ndidzehanzvadzi dzangu isu dare hatizvizivi kuti ndidzehanzvadzi dzenyu pamwe tidzapako wake hatizvizivisu imwe mobva mangomira makati handidi kana kuzviona isusu tiretonga pasina uyu mwana uyu hatina kana chitoki chekumuvharira hatina kana chatinotora kwaari tinosvika pamba pake paanogara ndopatotsvaka kuti chake pamba papa pane chii ko kana tikati ng'ombe dzotatora korit musizwa kuti unegona kubhadhara toti iwe bhadhara mai ng'ombe dzasekuru saka imwe muri kunyatsa kuziva kuti teererai ndova kuti ndikufananidzirai imwe muri kunyatsa kuziva kuti hana kana kwaane zviwana saka kuchapadzwa kwemwana weumwe ndokwamuri kutsvaka aiwa metsvaka uko moti ini ndine pakati wondomuwaniropa zvino kungoti ndeda dzangu timenga maomesera dare pamusoro imama pamusoro iyi shoko ndiri kuriwa kuti muri kuti kuda kwangu nemwoyo wangu kuti ndivabetserese vana inini pandakaroorwa nemurume wangu ndakaroorwa nemurume wangu tisina kana chii nehembe dzokupfeka nemachiri asi takashanda tikatenga machiri edu kureva kuti iye mwana wangu uyu kana achida mukadzi wake vanoita zvinhu zvavo vagonoroora kwanati sare nezvinhu zvani zvavo ngatidai amai toti mwana wenyu uyu sokusara kwakaita mwana wamai ava ngatitaurei sokuti mwana uyu amuka nhasi akafa ari mushambeni chitunha ichi taipaita sei mambo ipapo ndo pakutondishungurudza izvozvo kune nyaya yakatosvika ndiri kwararwakatora mushonga musitana vilai kunyaya yakumberi ndakubvunza bvunzo rungori urikwiye wakangonaka kuti mupindure anenge arakawana haneni tuna muchivangu ndagara kuita zvezvechimwe tiri muchivanhu ndiri kuti izvozvo izvi tiri kutaura zvinhu zhinji mwana wenyu asokutara kwakaita mwana wa nhasi uno mwana uyu amuka ane chitunhu ari mushambeni taita sei maita sei mise mhuri handizivi nokuti anenge urufu guriko chera ari pavo unongofa andipapindure in general ngatingoti asenge tiitaura kuti general kuti ndo zvaitika izvozvo paita sei pamusoro imambo inini nyaya yangu ni kutaura zvokawanda nehandikoni so izvo ndozodi ndogona kusatorizema nokuti pfungwa dzangu dzadzinyatsoiti zvakanaka ini ndirongoti chiimambo mombe dzakatogwa hadzisi dzemukomana mukomana hana mombe ngavataura nemukwasha wavo kana chinoshanda kumakorokoza oshanda uya kubhadhira nyaya zvotanzviwa konopindira kubvunzo kwenyikova nokutadza kuti brain drain dzine criminal mind brain drain ngadzekuita criminal mind kwatii isati dare rechivanhu ngatimboita zvechivanhu tibvise criminal mind kamandi keinje kekwaharare kekumusika tokamunaka kamandi kekusika hatikadi munhu toana zvechivanhu ndabvunza mubvunzo uri so simple wokuti tetumwa chitunhu achiri mumbai taita sei pana kupinduka zviri simple ipapo kwete kuti muti amwapa tiri kuzatongomere zenyu achingatibotaura chivanhu mwana ndewe mimi ndewangu handimubhadhari nyaya yake is over 2018 uyu mama akura mukomana anotozvimiririra kuda kwangu nemwoyo wangu over 18 hatisi kuiramba yocriminal mind iyoyo yokuti over 18 imind yocriminal munomambo sipaMajor Street nemamambo Chireya munotaura chivanhu
chokuti nhasi uno tasangana nenjodzi dzekuti tafikwa nemwana musha topaita sei semhuri todiscuss. Aiwa ndora asati afa ka. Aiwa mai. Atinoona here mai. Nyaya pamakaitsanganisa. Avava. Iye mwana wenyusikana iyo. Taura neavo. Hakusiko kuti mwana wenyusikana waitora matoko asina kuti ashandise ari eri. Zvinotoratidza kuti imimi maanga mune maitoziva kuti ataure neavo. Saka ndipo mataurirwa neavo vari kutaurawo muchiswa mukutaurira kuti zvemuno mumusha muno ndizvekuzama kuti tigarisane. Aiwa. Zvakanaka. Manje kana musingade kugarisana nevanhu saka ndosaka dzakatoka. Hakuna kuti dzakatoka nenzira iyo yangu. Ina ndikurambirai nedaro. Handisi kukurambirai. Asi ini ndiri kuti ndine kodzero dzanguwo semunhu. Handidi violation of my right. Ndiri kuti ini ndine kodzero dzangu. Handikoni kutorerwa chinhu changu chinoripa mumwe munhu. Mwana wangu asakura. Akufanira kunge akutondichengeta semwana. Chero dai mombe dzisiri dzeanzvadzi yangu angafanira kutodera akutochenga akura ka 21 years akufanira kunge achito onditora zvirumba ini ndine vana wese ndakafirwa kuti pamusoro ichenga mumbota ndiri kwakuri amai kuti matauriro amuri kuita nhasi kudai zviri zvo zvamakaita sepambotaurwa nevavo vachitaura kuti ndakambopotera kumusha uku vakashayikwa vakauya vakazouya kuno uku kudai vakapotera vakashayikwa vakauya kudai imimi makauya kudai ndopamaiteno makadhifenda mombe dzakazotogwa nedai zvinova ndo zvamafambira futi nhasi kuti after mombe dzatogwa ndopamakuuya kuzoita muteuro seri kweguva but tiri kuti imimi sezvataugwa nemakorokota ese kuti matare edu ndeechivanhu imimi zvinzwisisei kuti mwana uyu ndewenyu zvaari wenyu kana imimi tomboti mwanasikanawo aichapazirwa uyu anga ari wenyu vabereki vachidedzwa vasingauyi mukomana asingauyi paiitwa sei paizoita chimiro ichi kana ravadari but now that imi mauya maakupa mhosva avo havana mhosva because vakapiwa nedare mushure mekunge maita madefaults amene kuti mangani dare rinochaja default robata rozobatawo zvavanopa apa uye imimi dai muri kutochema kuti pane mombe dzakatogwa maybe e4 andaikumbira kuti ndidzoregwe kana 2 iye muridzi azvibhadharire but mukangomhanyira pamakore saka muri kuti mwana uyu akatonha kudenga here uye chero ava ne21 years muri kuti avo havafaniri kuwana chouviri here ko imimiwo kana kwakuri kwokuti muri kudzamisa pfungwa madiwo sezvamuri kuda kuita kuti mai avo vadzose mombe kwamuri imimi madzosegwa nemwana wenyu mombe idzodzo. Sorry. Inini ndiri kuona zvisingatokodzeri. Chikonzero nei ivava vachava hatiti vambotaura kuti vakatora mwana wangu musikana kwandakanga ndakagara naye vane vana 2 so far havana kana chavakatibhadhara. Mwana wavo kungotsika mumusha mangu onzi ngaabhadhare mombe 4 ko wangu wava naye ave nemakore ane vana 2 wavasati vambobhadharira wangu vanoshanda kusvika varoora vanotoshanda kusvika varoora noti wangu izvozvi atove ne6-7 years vanaye havana chavakaroora kosaka izvi zvanetsa chii havana chinombonetsa ka vanongoshanda kusvika nyange vakaita 10 years vashanda asi vaziva kuti nenyaya ndo mashoko angu. Alright, imimi samai okutaura patauro wayo takaona kuti popfungwa imimi yekuti uyu iyo yamakutaura iyo haina kumhanga kwe atitaure nyaya yakamhanga kana mwana kumhanga abvai mhanga yemwana wenyu uyu ane 21 years haana chainacho asi akapara mhosva ane 21 years imimi semubereki mungatibatsire sei sedare kuti uyu munhu ave sued nemhosva yakaita. Ndisingazivi zvangu ini chandooziva chekuti kana munhu apara mhosva kana achikodzera kusungwa anosungwa kusungirwa mhosva yake otoenda kujeri. Hazvimboiti kuti nditi inini mwana uyu apara mhosva uyu ini mai ndindosungwa nenyaya yemwana wangu hakuna zvakadaro. Hamuna kusungwa plus ndoda kuziva kuti inimi fomu ramakanga makanyora mai makasunga inini here pamakanyora fomu renyu richiuya nokuti samanisira chena ndakuriona rarakanzi sinyikiwe mashingaidzi here kurova ndiye muridzi wenyaya mubereki angaiti nyaya zvekuti
apa hamuna kusungwa ende hamuna kumira padai mauya kuzoapila muchiti ayo ngosva mupi bvuma asi mombe dzakatogwedza hadzisi dzemwana zvokuti kutaura kwose kwamuri kuita ndikuona sekuti muri kutowanza mbambo ndachetsindi mirai pachinhu chenyu chamada kuuya pano tosofa imimi munotova mubereki wemwana saka imimi hamusi kusungwa mauya kuzoti ng'ombe dzangu ngadzidzoke hadzisi dzepushu amai muri kuzvinzwisa here kuti ng'ombe dzamakatuma dare kuti dziende kundobata hadzisi dzemuroora hadzisi dzepushu mukwasha amai vari kuti aiwa ndedzangu dzekumusha kwangu ndisati mapindura iwewe uri kuda here mukadzi kapi ndinopupura kutaura chokwadi pamberi pedare mambo wachireyya naMwari kuti zvese zvandichataura zvichava zvechokwadi usema kupasa. Ndinopupura kuti zvese zvandichataura pamberi pedare ramambo Chireyya naMwari ikuva chokwadi. chekutanga pindura kuti pawakadaidzwa sei usina pindura pamusoro emasa pandakadaidzwa nedare handakukwanisa kuuya ndandiri kuchikoro ndo ishu yakandafeka. Unozvizivawo here kuti kusungwa kutorekwa kodzero dzako kana dai wanga uchifanirwa kuenda nekuchikoro uye matare edu aya matare akasununguka munyika yedu yeZimbabwe kwava nemafoni wakarege wapinza foni kuti aiwa vedare ndandichikumbirawo nguva yakasununguka kuti ndizouya kudai. Munhu andatarisira achaita communication angasiyirwa namba nemupurisa wenyu anenge akafela kuita communication. Saka ndikuda kuti wakajerera dare unofanirwa kuripa $150 kuti uve munhu kwaye urege kujerera dare kusvika ipapo. Chechipiri, mukadzi uyu uri kumuda here tonge tichiziva. Mukadzi mambo muda ndomuda asi chazoita kuti tisvike panapa panga pachitaura ambuya vangu kuti havana kunge ndabatika kuti taure nyaya kumba. Ini ndakatora nepandaigona napo but kwese kwandairipota ishu yangu yandandanetsana nemudzimai wangu havana kukwanisa kuiatenda. Ndakatotarisira kutoti ndichatozodeidziwa sekupromisa kwandaita nasekuru kuti tichagara pasi. Kumuda uri kumuda asi hausi kumuda asi hauchamudi. Kumuda ndiri kumuda but ishu yandada kuti igadziriswe isina kugadziriswa. Aiwa ona ishu yekuda zvinhu zviviri ngo specify sebvunzo waubvuma unomuda here mukadzi wamuda Ndomuda. yes ko mukadzi ngawe Sinzema vamwe. Moti ndopupura kutaura chokwadi pamberi pedare ramambo wachireyya naMwari kuti zvese zvandichataura zvichava zvechokwadi musema kupasa. Ndopupura kutaura chokwadi pamberi pedare wachireyya naMwari kuti zvinhu zvichataura zvinorevei kupupura kupupura zvinorevei chokwadi sitadhyani amti achitaura sabhuku wako mambo ati Zimbabwe kana aidhikani wakamborohwa aiwa wakatanga kuziva mukomana uri mhandara uri kudairire murume ndomuda. saka izvi ndangora kuda kuti muzive kuti tiri kutaura nyaya yevanhu vari kudana zvisingadzivise kudzoswa kwemwombe zvisingadzivise kuenda kwemwombe. Saka iwewe pane zvinyunyuto zviri kunyunyuta murume
zvawakaita zvaasina kumhanga. Pana pakuchati kutonga nyaya ine chekuita nemwombe. Amai muri kunzi ng'ombe dzamakatora vana ava vari kudanana, varegai vadanana, asi ng'ombe dzamakatora ndo dziri kunzi pakaita mistake, ngadzityoke ndedzanzi namai avo. Ini mai avo nomba handikwanisi kutaura nezvetindi wadzosere mombe nekuti mombe dzatiri handina mombe dzacho nokuti mwana wavo uyu ndiye anotova mugaro wepamusha ipapo mudzi wemusha iwoyo. Saka ivo vanofanira kudzosekwa mombe nemwana wavo pani ndokuti ndidzosegwe ini vakanditsvinyira kuva nefumo mai apamusoro mwana wangu akamupa sindingasveta. Amai vari kuti mhosva tinayo mumusha. Inini semubereki handingamire kuti nditore ng'ombe idzodzo ndipe. Hanzi ng'ombe idzi ngadzidzoke kana inini ndichizoita mwoyo wangu nekuda kwangu ndopa, kwete kuti ndibatirwe ng'ombe dzangu. Uda kutaura here musikana? Ndakutara kwaisore mama. Ini ndichisvika mumusha umu ndakaudzwa kuti mombe ndedzake iye dzavakasimbwa nababa vavo ndokuziva kwandinoite mini. Ng'ombe idzi pane ritamunda akauya amai? Inini? Ayo. Ini handina chandinoramba ndichanya kutaura pamusoro penyaya. Ini ndinongoramba ndichitaura kuti inini handikwanisi kuvadzosera ng'ombe nokuti ivo ndo vakandichapazira mwana pamusoro pezvo vakunditsvinya pa mwana wangu. Toedza kuti ngatitaura netiura nengu vakuramba kana kuda kukwedha padhuze neni. Saka ini nidhe kuti ndichindivadzosera ng'ombe. Dada kutuka mkomana. Mkomana kugara hepo. Na mama wako, ndo mama wako. Ndogara nawo pamwe chete. Na mama ava katigara tese musha umwe chete. Asi ndi mama ava. Varugara. Mama ava vanobva ndokovanisha. Ndikulitanga nemombe. Ndisinga ndatanga ino. Iri kumba. Kwani. Kwavo. Yorugara kudiwo. Ini ndiri kuchikoro. Waunegara upakatowa mombe dzakatowa zvamba pani. Pado muri kuti kwadogara kubva kuchikoro ngana ndakakurira. Ndokabereki wako kugara. Mati ndakagara kuchira kuchikoro kugara kubva kupana. ndichiya kuchikoro. Ndechi Agaramba kwangu. Aiwa naye mukomana. Ndira kuti chiudzise nyaya yako. Amai vanhu mai vavo. Baba vako vari vakashaika. Muti wamushapa pamwe chete namai vavo. Mai ndokuzoenda kubasa. Ndokusara uri pamba. Zienda kuchikoro. ndichienda handina kusara ndiri pamba ndichienda kuchikoro. Ndandagara ndichitoenda kuchikoro. Ngogara uzoenda kuchikoro. Wakachengeta mombe dzababa idzi. Ndandisina kuchengeta mombe dzababa. Ko mombe dzakatowa pamba pani. Pamba pamai vangu. Nababa vako. Amusoko vakwana amai nababa vako ndobva mwana. Baba nobva ashaika. Musi wakashaika baba. Nekuda kwekuti vanga vasina kuroora. Ndobva vanasekuru vatora fumai. Ndobva vasiya mwana kureferensi. Pane nyaya ipo. Baba vako vanga vasina kuroora vaine mombe dzavo. Vashaika baba vako nezvaunozama kurongedzera kuti vashaika baba vako. Vanasekuru vako ndobva vaya vati mombe idzi dzedu. Nokuti baba vako vanga vasina kuroora ndokusiya kuti papi ipapo pamusha pekwake. Vakadzosa. Ani dzakasara ipapo. Vakatora. Pamusoro wedu. Mafira yavo. Iwe tangwa ngomira musako kwe. Vakataura vakasiya mombe dzavo. Vanasekuru vakasiya ipapo. Ndezvaungogara nadzo vei. Aina nana vogara ndakupiwa ndagara. Kodai futi vari. Pana mai vatakatotsvaka. Pane munhu anogara pamba. Anotochengeta. Akuchengeta pamba. Akuchengeta pamba. Iwe uchienda kuchikoro. Uyu mwana wakapona usi. Uyu musikana ndagara ndichimbodanana naye pacommunication border. Uzi ini ndaingomuziva. Wayamisiva. Kokudai yanga iri hanzvadzi yako yakaitwa izvozvo waiti awo wasingadi kufumai mushako kuita. Iri hanzvadzi yangu yakachapazera. Ndaida fuma kubva kumukwasha mwana. Saka dzokutaura ambuya wako zviri homwe yezvokuti wanda kufuma kubva kwavo. Basi ura. Hawasi homwe.
Saka pamwe chakatoa imwe ngani dzakatoa na vyamu 4 before. Saka waifunga kuti waiwapa ngani down. Inini hangu semunhu asakana moda ndasati ndambotanga kufunga kuti ndovapa mombe ngani ozi andikwanisi kupa decision sina chandinayo. Asi mwana wao maongotora. Mwana wao ni saka ndiko kana mai wako kana ndolea kufuma kuna mai wako kia mai otora na mai da ng'ombe dzakatora ichakubhadhara mwedzi ko kudai bavhudza mutuzima muri red utano vhunza kuiwana sekuru kusukira varamba idzo ng'ombe varooresa mukwasha kuramba dzigere mukati memusha wemukwasha wakafa dzanga dzichigarira china. Right, pamusoro iyi tigaenditsanangura nyaya yakaitika. Ini mam kuti ava vatsanangurira mukomana ngatsanangurira mukomana nyaya yekuzama mutaurira ndeyekuti vana sekuru vatora ng'ombe dzavo uyu mwana wavo wavari kufungidzira kuti bheta tidzorere pakati pang'ombe vabasirike vaenda kuHarare pamba pasara pasina munhu ng'ombe idzi dzoramba dzisirarama ng'ombe dzivana sekuru dzoramba dzisirarama pamucha pemukwacha ivo vakatora ng'ombe dzavo ako hapana mwana wavo wavari kuti bheta adatsirishe mwana wedu adachirimisa waenda kuHarare zvakafamba sei vamai vototsvaka munhu wekuti munhu iyewo wava nebhadhara kuti chengeta ng'ombe idzi ndopatiri kutarira sedare kuti aiwa ng'ombe ndidzababa wako. Iwewe wanga wachita pamusoro iwe wanga waita kuti kudii musikana? Inini ndachita zvese zvaari kutaura zvekuti ari kuenda kuchikoro ari kutonyepa zvezvekuti ari kuenda kuchikoro ari kunyepa mombe idzidzi tisi tinotodzifudza isusu ndini ndaitodzifudza naye uyu tichitodzifudza mombe idzodzo achiti mombe dzababa vangu ende iye aitoti mama vanongoramba vachiti mombe idzi ndedzavo asi but inini ndino vari kuchengetesa mombe idzi achitaura achitondiudza atinai mukomana sorry iwewe handiti watinoda mukazi wako ndida kukunza mubvunzo wakanaka hati mukazi wako nomuda iwewe handitaura nditu mukadzi wako nomuda kao angotaura kuti wakati mukadzi unondi unomudani right chiona mai zvanhu zvavaipo manje zvokuti mukadzi wako uchimunda iye anokuda uyu mukadzi uyu anda uroonewo anororeva nani zvakutinde newe anororeva nani mukadzi uyu anobvuswa pfuma nani pfuma yacho unewana kuti iwe inini pfuma tichatsvaka ora hatitaura nezvemombe idzodzo dzauri kundizara dziri pamba ipapapa mombe idzi dziri pamba dzamuchengeta dziri mukadzi ani rana sekuru inotaura zita kadzi racho ritoripo tinotoripo kadzi racho makadhi riripo zita rasekuru azonyengwa simba racho mashinga idzi simba racho ndiye anzadziri position kuti ng'ombe ndidzana sekuru atsidzenyi mwenye ndesana sekuru hanzvadzi dzangu taura itizve nyaya ndasimukewo yakanei yakadai avo musana wangu unifikiri wangu saka ndikasana kwamatangiro yakanyaya ndonga musawakatodari ndandisike ndachorondiriri watanchida kuti mungobva ipapo patasira hatinadipe kutanga ndikati nyaya zvakadai musana wakauya saka ndakutaura chokwadi kwandiri ini sekundauya ndikati hongu ndobva vati inini ndenyana ndikataurai ndobva vatsanangura taida kubhora vatatosangana vakati ano inini mukadzi hamisi kumuda ndatokatima hamisi kumuda tsano mudzimai toramunzvakuita nina wangu last born bamedi akawana sisi venyu imi mautora mudzokuru mwana sa right imi ndimakakoronga ndimakawana musure meuyu musure medzozvo imi kuti hamusoda mukadzi orit hazvakanaka nekuti mataura chokwadi chega ndifonera vatedzva venyu ubva ndafonera vatedzva mumazi wangu vati anotsana inini nyaya yamwana wangu avatambura nguva irege ndaifunga ndasvika pana kumukwasha mangwani kana asingati mwana wangu andidudzire fonesana nditore mwana wangu ndidi idzokere ndakataura zvamunofunga bcause vari kuti ini mukadzi handisi kuda vari kuda pachana kuti mukadzi handisi kuda apa amaga kugara nemunhu wasingadi saka nditaura zvamukona makasununga
Kama kata ano ini kana ngapa ngombe mbiri kana ngombe. Tomaza kubvuma bhozi mwana wangu afuramba shungudzika. Katsana musha utote zvoni. Zvika chega ndinofona mai. Nekuti toita tichirongana namai. Ngeta aiwa kana dambudziko. Tsano baba mai taura nawo. Iva wani tsano wangu ndiko. Alright. Saka watotata ini musoro mekunge ndakamirira kuhambirira kuti bhozi ndakati aiwa chiuya fumba. Lori yangu kuona unotsvaka chikafu mara iwo unotsvaka sei. Fia kunogara mbauna mbuya uchivika apo timira nyaya dzaudzomira sei. Sana vakaini ndakamuzoona yako ine 4 digits yadzaradza kuti email dai ndiani ndini amene ndine mashingedzi anu ndawachimatora tawada ng'ombe dzake makamira sanani saino pakapinda kuti andisi kuwisa dzokora ino dzokora settlement ngati atora ng'ombe tawada ndiani zvika arondifona kuti tawada chiti vatora ng'ombe dzangu kuno boza vati zvavautsana vakausvika ndobva vabva vasina kwaona vamwe vaiti vakubhora kwataitopo vadzokera saka vaya vadero paya ndobva vati mundu andivhundutsira here nga aiwa ndisakuvhundutsa yati aiwa ini ndotora ng'ombe dzatawada ndiri chivi chake tawada mukarwa kwandiri nini uyu mwana womukwasha ndopinda papi imaona sekunaita sa ndimotobatsira kuti yananise uise zvati sana vati vachati mukadzi adzokere mune zvakanaka bhosi mwana angotogwi otodzosiwa chero dai angasika mundu unoratidza kuti shuwa mwana womumunhu musoro nezvozvo tsano ava vakazoti tsano tataurirana kuti mombe dzinouya mangwana kati aora ndobva ndazivisa baba 2 vaiti 2 ndobva ndazivisa baba vati anotaura ina masuku ataura masuku nyaya yakamira sei ndimuri padhuze natsana kozi ini ndipinde nyaya idzi dzotinetsa vakaravha chichiwa kwacho ndotasenga tiri kukweshana nyaya yakamira sei masuku but aiwa nyaya nditaura namai vemukomana asi mai vemukomana hatisi kuwisana vana fuko yavo ndakazwa fona futi mangwana ndisekubata vari sekubata fadza vazva ndiyamai yemukweko sekunhu nyaya yakamira sei saka munozviita zvipaukama vakati muzukuruka nyaya ikunoti mai tutura nawo asitowisana Vanhu vawi patiri kuda magodhi kuda paposition ndakasina panyaya dzendaka ndandida kubvunza kuti maybe vataurire kuchangamire vari mudare vari pamwe chete zvichida kudai vanga vasiyana mai nemwana ipi pataigona kuona inotopienze kunzwa kuti mombe dzanga dziripo 13 mudanga dzakarooresa i4 kukasana mombe 7 taiwana information yakasiyana ende tichitanga complain mudare amai vangu vachira kuti mombe ndedzangu but parizvo ndakunza kuti mombe ndidza sekuru but however tandisingoda chira kuti mutibatsire pakuti zive position yeunge kuti ndedzani ndaenda kubasa kuti awati ndoda mukadzi tisira taada kubvunza tinaisowa amai inokoma zvinhu zvingapedza nyaya mati kadhi riripo tipekani kwete kadhi nyowani rakadhi ngaruri tinoona kuti nyowani sorry wambada kutaura taura Tiapoire kutaura pamusoro pangu ini kamwe panostarasara pasiri kutaura pane vanhu makauya kubvura muti pane mombe yakatorwa isiri yegopi iri hachidzokera saka vanhu ipapo vasopajikesa ende mombe iyoyo vanhu ichionekwa pakufamba kwayo mogona kuti ingai asi iri guru ine 1 ng'ombe dzeava dzakatobva indani dzekwamadenyika i3 yechi4 yakatinirirwa ipapo ndo yangu inini irei mombe sita rako ini inonzi shekman school asi nemudzi wemoment innocent school kwaunozongotaura iwe uri shekman innocent ari kupi vari kuzvisha vanhu amatare ndo zvaanoita here komunanoikaokumuleno kachinhu chake zvoiuta regai tinzwe tinenge yakanaka osaka idzi dzekwamadenyika i3 ndo dziri kutaurwa nezvadzo ndo dzikutaurwa nezvadzo ndizvo ndezvava3 dzenyu i3 okay saka kadhi riri brown riri muzita rani simba rashe mashingaidze mashingaidze ndiani nzodzi yangu zanyu kwari kadhi kadhisichenjera nekutanga kuseri kunogomva 2025 September 19 kwaite kukati
kati panapa ratanga kunyogwa 2025 23 mwedzi wechinani 2025. Rine ng'ombe ngani? Rine ng'ombe 5, rine mhombi, rine kali 1, rine mamhuru 2, rine ng'ombe 5. Saka ndakabatwapo ingani? Ngatitsanangurire makabatirwa yakadini? Makabatirwa yakadini mombe vakatora ndisipo saka ndisizoziva kana vakatora mombe kana dziri ng'ombe 5 dzakatogwa kadhi nyati nderiri rine ng'ombe 5 pang'ombe 5 kwasara ng'ombe 1. Saka uyu ngachikutaurira ebva kwamashami kuti ng'ombe 1 yakasara ndeipi muchititsanangurira dzakatogwa andine ndichikutsanangurira andi manzi ing'ombe dzakatogwa ndedzakadii mukadhi mune ng'ombe 5 ya muri ng'ombe dzakatogwa ingani 3 radi mukomana afa kumba ngatisanangura ng'ombe 3 dzakatogwa description yanje tione dzimwe ai pamsoro mama inini andionise kuti nyama ndikakutsanangurirai hazvishanduri kuti ng'ombe dzive dzanyu hazvina zvachinoshandura ini ndiri kungokuudzai chete handizivi kuti mudari sedari muchati kudii asi ndiri kukuudzai kuti mombe ndiri kuti mombe dzangu dzakatogwa dziri kupa kwangu ngadzidzoke chete noti mazoro ndeikanzondiende kana muchiona ndazviti inini mondipawo tsamba ndoenda mberi nokuti haisi kodzero yangu kuti ndororera mwana ka ndaifunga kuti musati mamhanya ikoko musati masvika ikoko ndaifunga kuti dai mamarega dari ranga raita basa razo nekuti ndo basa raro iroro kana rikasaitiwa hapana kutonga kuda kunzwisisa nezviripo kuitira kuti uyu musungwa wenyu ahwisise. Pane kumwe kwekumhanya kuenda mberi kusina kwaunodzoka mashuzi. Saka ndozvatinoda kuti tizame kuti uyeuchidzana. Remember kuti uyu baba vake vakashaya ndozvinhu zviripo. Vakashaya gorero mai mukubvunza mundara baba vashaida goriripi 2024 kanti vakazotanga 2025 kopete mai kutetea ndani taurai chinzwe musoro imam ava mai ava vasati vari so specific kuti vari kutaura ng'ombe dzavo here kana kuti dzanzvo. Chechipiri vanonyatsokunzwisisa kuti ng'ombe dzavakasigwa nemurume ndo nhaka yevana inovapurumutsa mukati medambudziko. Saka nyaya hombe iripo mambo ndeinoti kana munhu achiroora hatori danga rose. Mai ava kana vakanobhadharirwa pfuma kuhanzvadzi dzavo shuwa rakatogwa danga rose here kunoroora mai ava vachisara vasina kana mhuru zvayo. Tati tichifungidzira kuti kana ng'ombe idzi dzichinzi dzave dzehanzvadzi yamai ava dzine tiketi radzaibva raida kuonekwa kuti zvakatransfera sei zvoenda kupegera hanzvadzi pakutiketi remurume wavo uye zvakaitika rini nekuti zvinika vanhu ava vakava mind dzavo zvechicriminal dzirikuramba dzichiextenda noda kuti vanenge vachitemba criminal. That much is good kuti titore old card galabva ng'ombe idzo dzichitransfera kupinda namashinga idzi zviri very important izvo because kana zvaitawo zvipa kutengo pakuti vakurogaraba ichokwadi kuti kadhi iro rine kwakabva ng'ombe dzichipindawo saka kadhi roda kupiriwone isusu kuno kuti tichifambana nokuti vakamhanya kuenda mberi but isi kuno tova kuti titsvake nokuti tikutotseva nevana vamwe pamusoro imambo pamusoro iyi regaiwo nditaure ndichiti toti kunyange zvazvakadaro kuti kune chimwe chikamu chemombe dzakasara kunotongori kutaurirana nokuzwisisa kwangu ndikupei nokuti kana ndisina kukupai inini semuridzi wadzo nokuti murume wangu akafa kurati ndindasara rakabata zvinhu kwete mega
Aiwa ndoga. Aiwa. Nokuti vana anachokutaura. Law and Order Maintenance Act chapter chapter 2 of the regulations. Inotaura kuti the defense the person imene murumonya kafa the property is your own property and the children to constitutional measures. Ndiza pazvakareva. Saka kana imima kana imama torera mombe dzacho saka dziri kuenda kuchildren here. Kana kuri kuti madzitora muchinorodza. Pamusoro imam kana vauya kunyaya dzekuti dzitaurirwa nevakupinda munyaya inodadara nyaya iripo mambo ndowenu ndo pavaida kuvatiranga vasiri kuwanika kana vauya kuzotaura nyaya yekuti kutaurirwana ngavambomira kutaura nyaya yemombe ngavataure maroorero avangaite mwana uyu then kuonekwa kuti saka mombe dzaiva dzabatwa nedaro ingani dzakabatwa sei shure kunge vabvuma kuti ashuwa mombe dzandakasigwa ndiri responsible but dziri dzemurume. Bazi changamura tinobona answer kubva kumuchidzisi vabvunza kuti hatisi kuziva nhasi mudare kuti question mai ava vakomplaina mudare vakomplaina vachindi kukomplainera simba rashere kana kuti ivo pachavo ndivari kukomplaina mombe. Ndati nditsanangura kuti mombe idzi sedzigara kubva kwangu nganditira mukomana tataura ando zvamandiitira ndada kutsanangura ini kuti zvakaita sei. Baba vangu vaigara kwatogara vainzi vamashinga idzi saka baba vangu vakarwara vakatira maoko angu ndindaichengetera baba vangu kusvika vafa mudzimai wavo vakanga vatizva ari mukadzi wechidiki tazemberi ndobva avatisa saka baba vangu plus pakashata mai vedu vakashata tiri vadiki hanzvadzi dzangu dzakakurira maoko angu ndindaivachengeta saka vakanditarisa vanotongoona sekuti ndiri mai vavo inini zvinhu zvavo zvese vanotongo zvifuwo zvavo kumba neni mushe wavo vanototi sisi tsvakai munhu anogara pamba pana baba. Mukomana aigara pamba pana baba vangu akabva kuenda kubasa kwaishanda kumichazi kadumai ndiye aimbochengeta pamba pana baba vangu ndobva abva saka zvinhu zvekwana baba vangu zvogara neni semwana wavo ndo nyaya iripo. Yapasarira nyaya ndikupaona pari kuti ivo vatezva vangatorere mukwacha zvinhu zvose vosiya vazukuru vasina chinhu here ndokubva zvabatika kuti aiwa havana kusiya pasina chinhu mukwacha unetova nezvinhu zvake mai vabvuma izvozvo vakati izvozvo zvinhu izvozvo ndini ndine masimba pavhiri kana zvakasara saka pachikamu chatinacho manje tiri kuona kuti mombe idzi ndidzababa weuyu asi manje vane masimba ndiava vakati zvakare ndini ndinokwanisa kuti ndoita izvi nezvizvi dzinokubva kazopitwa futi vakati kwazvo ainda kwazvo hakusi kwebatsira uyu inyaya yekuti vari kunyatso kuziva kuti mukadzi uyu havasamuda saka mombe dzaindira mahara kudai mukadzi ari pamba vachimuda chaizvo aiwa mombe dzaina chinhu chine chokwadi. Zvisiya zvisifana mambo wangu kana muri kundifungira kupasisa kufunga zvamanzeri manje rega nditaurewo ndiri munhu wanofana kuteererwa kodzero dzangu kodzero asindiramba iso kune right ezvekota ndizvozvo ini handisi kudawo kubva pastatement yangu yandataura kuti mombe dzangu 4 handisi kuda nadzo simple anoshanda achazvishandira 18/18 ngaashandi. Pamusoro tikuti hadzisi 4 3 mombe dzenyu dzamuri kutaura 3 ameno pasesa mamuda kutaura ndandida kutaura ndanchida kuti mai ava vakutotidzosera kuti tifunge kuti makadzi aito ava hanzvadzi yavo inekadhi rayo ava baba ava vane kadhi rani saka vava kuti vigira kadhi ranzvadzi rababa rasa nokuti pane mombe dzakaita sei mukati asataona ukati ndokumira kuona kati yasi titaura pamusoro ichakamira handiri kuda kutsinhira kuchaindi changobva mukutaurwa naasesa kuti
kana baba mombe idzi dziri dzekuti ndedza baba dzakazopiwa vana tezva, baba tinofanira kuwana stock card raiva rababa, because mombe dzinozobviswa dzichiiswa mune rimwe kadi tichisenzesa information iyo. Uye kumaveterinary kune bhuku rinonzi stock register. Stock register munogona kuzowana nhamba dzaveterinary vanyore vaya ndo vaisenzera uku. Munovabvunzawo kuti baba vanonzi ningi vaiva here nemombe, because kana zviriko mustock register zvinonowana. But kana musina mustock register, it means kadi iro rinenge rakangopikwa zvekuti zvinhu zvibalansisa. Mabara ndaila apa pane twara tusingaoneki tokanzwa. Pane inengirikin cow, pane mambotu. Alright. Koita ikanzi oxen, ndo ngombe nkari one. Alright. Ngamai mune ngombe mamoma ndani. Dzamalapiwa. Dzamalapiwa ni baba mamoma ndani. Ngombe dzamakakoza amira sense. Ngavi nemhone ipi. Type yengombe dzakatopwa. Pane rakadzona amuna dzona here. Anotanda mundana. Type yengombe. Vakatorwa mhou tsvuku. Iri kwera. Apa pane nomwe. Ndobva patorwa ngavi mbiri. Nkavi dzirimo. Hamuna nkavi tu, mune nkavi one. Nkavi one. Kavi. Ndobva patorwa ihadzi big. Ndio heifa, hamuna heifa. Makati wasari. Uwile ngombe one. Uwile ngombe one. Ni kaniti. Ngombe tu change sega baba. Aiwa, kwa wakati mbacho vikara watu kwa wakati mmoja. Kana fanya tukile ngombe za watu ora. Bata no kurumiza. Bata na maya waruma yake. Tawani koro waita taba. Bari kwa ndio ainda. Bari kuona. Ande na kesi yo World Remit dala rice. Afamba nao bosi tufambe tumate ngombe zita. Jatore dzinenza neka. Kuramba. Kuramba. Ya chinomba wepo mambo kangoratidza kuti ngombe dzasiyana kadhi harisichi. Dai dzawanikwa dzose dzichibuda mukati. Taingosvika vhidhiyo. Saka pakangowanikwa dzimwe dzakatobva mukadhi mudzisimo harisimo kadhi radzo. Senge mubvunzo kuti ko manari. Pari kubvunzwa kunzi muri kuti makabatirwa ngombe dzenyu 3. Hamuna kutaurawo mudare kuti dzakamira dzakadai. Vanhu chimutagwa nevakagamuchira ngombe. Nokuti vakaita zvokubarisika. Ini ndandisiko ndogara kuHarare. Ndakatobva kuHarare chiya kuno handitozivi vamwe zvavanhu. Mambo avazvava. Havana ndiudza mambo. Chivanhu Umukomana nendari kumbawo. ambasitokabharana. Nakungokudzayi language. Isusu pakabva tisukorana. Isitara process yedare. Ndo process yedare iyo yakatiwa iyo. Saka kana makati varazvokubaka. That language here harisi language yamai. Mapurisa amambo akatumba. Kunonzi kutumba. Saka ivome kana muchiclaim aka. Dai makaita kukoti makati vakatibira chitaradzi vakamba. Makakuzoti vakatora ngombe dzisiri dzoni dzangu. Saka hakusi kuba. Noti mugasise language yani yenyu. Kuzoita kuendera kumberi. Alright. Asi tiri kutaura ka imi muri kuramba muchindibunyikidza. Totora chete ngombe idzi. Kuenderana vantu kutaka. Itiri kare nofana kuti riende nemo nezvikamu. Haisi nyaya yekuti kuti makangwara nedegree izviri vagare kuti nyaya yekuti muprocess yedare. Handizvozvo. Ndiri zvedare. Asi ini nangu ndikuzviramba mombe handisipidani mombe. Ngoma jeona yakadhi ravatipayiroka. Ngombe dzakatogwawo kuti kutarangwa nawo hazisi kuenda nako. Ndopata kutsvaka chero zvava zvakatodero. Nyange zvava zvakadero mambo wangu. Kuti mombe dzatogwa dzisiri idzo. Mombe dzacho nyange dzikave dzangu hamugoni kundimbunyikidza kuti ndipe. Aiwa mutemo kutoziva mai toenda nemadavo. Handikotisiva kuti chibve. Ndaumbonzwa mukomana wacho. Mombe dziri kunzi dzakati ifo kusanganisira yakabatanidzwa.
handiti asi dzakasvika kuri kunzi itu mapi zvasiyana neapo kwemwe yacho isina kusvika haina kutaura nezvaiwataura mombe dzakatiraudzwa mombe dzakatorwa kune ngavi ne2 mamau including yacho isiri yedu which4 ingavi apo manje havisi kupindira nekati saka zvirikuva kuti zvisingapindirani ndodzi nana mumbo mambo kungotaura isevhadvi vana kudakana matofunga kumupa nhaka iyi mafunga kumupa ini inini handisi kuti kana makakumupa nhaka kumupa mari munoza tikusava kutsvakana togona kuteerera mistake nokuti mangwana handinganyaraikunyikidzira kodzero amaika kodzero haidhimandinoka amai kodzero itakuwa nezvayo toona kuti kodzero yenyu iri kufita here plus handifoseredzi kurorera mwana tiri kufoseredzai tiri kutaka kuti chii chakasiwa nababa plazi apa zvekodzero hasati zvapinda asati hamuna kumbunyikidza muri kutaura straight kuti aiwa ng'ombe idzo ndedzangu hamuna kumbunyikidza hamuna imwe ndimungatochiore kodzero dzedare imimi zvamuri kuita muri kutochiora dzedare nekuti munofanirwa kutongwa kupa umbo kuzere kune munhu uyu wamatsungisa kuti ng'ombe idzi ndedzangu hapana zvekuchogwa kwekodzero ende tikaita dare rekuti amai ukangoyanga kuti ng'ombe dzangu dzichitongoti chinonzi chidare dare rinofanira kutatsakurudza kupinda mukati rotsvakatsakurudza roona kuti harumbope nengu proper sport kwena kuti it's okay hatina kudai guys never mberi zvakanyanyisa ava mombasi dzavo ng'ombe dzana bhudhi vavo vana bhudhi vavo zvanofanira kuya kukrema mubesi idzo kana izi next dare ngavauye vana bhudhi vavo paumbo guseri neng'ombe nenyaya vazukuru vavo vakaita vavo ivo masiye vakaiva nemukuru vavo vakatora seifume yavo tichingobhadhira mari kudari kuno kusaidi kwenyu kamaika saidi rerenyu isiwose dare tiri kutsvakawo saidi remunhu akaparirwa mhosva nokuti mwana wenyu kuita tibatana kujungaura vavanhu vakubara tikokujungaura tikuenda zvinganaaanozimirira but tinenge tina vabereki mukati isusu handimona takatozororwa murume afa kureva kuti zvinowanikwa kuti munhu unowanikwa kupedza nguva maroorwa murume afa noti zvaa zvisipo apa taona kuti baba vasiya something takuda kubara padodza bababa zvababa mukazvitora kundimonyikidza ndipe zvababa aiwa aishanda ichokwadi iyoyo iri kutaurwa naasesa abva pakutaura anaye matare ane chekuita nechivanhu endo imimi kana musiri mumuridzi weng'ombe ari pastokadi hamuna raiti yekumira padare rino muchiti imimi ndipe ng'ombe dzangu nekuti iko dzinomatobvunzwa mumwe mvunzo wanga wakanaka ing'ombe dzakatogwa dzakadini mabva matadza mafeila nekuda kwokuti ng'ombe idzi handi dzenyu asi amai ava vanofanirwa kuziva kuti ng'ombe dzakatogwa hadzisi dzemukomanawo ing'ombe dzana sekuru asi ng'ombe dzasekuru dzawanikwa itu dziri pasi peukadi dzimwe kureva kuti imwe 1 haina haipo 1 ndo iri kunzi nemukomanawo ndo yangu 1 iyoyo inoda kutsvagwa ipopa pakadhi kuti iripo here mukomana yacho yakamira sei ng'ombe yako yakamira sei ng'ombe dzangu dzose ndototora mafota haioneki chaiyo kana inonzi chii oxi hifa whatever asichiona nogona kuti inkari asi iri bhuru aiwa saka una kuicheka aiwa i1 ndinoka rakabuda rimwe tinocheka sei saka mukadhi yakanzi chii inkari
Shamari, ng'ombe yako yakabatanidzwa. Yakabatanidzwa, iwe unyatsokutsanangura chimiro chemombe yako kuti yakamira yakadai. Isundu inofiswe waiti pamusana paina kubva kwenu ine kamuleni kake katsvuku so kusvika kumhanza nepamuromo yakatendedza muromo re une kadhi racho kadhi riripo Hai muri kuti inini mombe dzamaya kuzokilema pano ndedzenyu here kana ndedzana bhudhi renyu? ndiri kutaurawo netikadhi remunhu iro rakaimba simba racho mashika ino ndo mombe dzamaya kukilema ndo dzamaudziwa taitira kuti kana maa muchingodzamba mubva mataura chokwati ndaningotaura zvangu asi mombe ndedzangu dzandakasikwa nemurume wangu madzokorari mari kuti tati ava mai ava kubva kumavambo apa vakangoti mombe ndedzangu mombe ndedzana bhudhi taida kuti vasitike pa1 point yekuti ndedzana kana vakati ndedzavo dzavakasigwa nemurume wavo vana bhudhi vavo havadaniwi todhila namai ava vachinyatsotaridza kuti mombe ndedzavo asi vakaramba kuti ngombe idzonzi hadzisi dzavo zvinotokonzera vana bhudhi vavo kuti vadaniwe pano nokuti ndovanaivanezekati mubvunzo uyu maanofanirwa kuudarira asi iyi yava chirikadzi yasara iri kuchengeta vana ende chinoita kuti vana vachengeteke ing'ombe kuchengeta kumwe kwacho ikoko ndiko ikoko kuti akapara mhosva dzinoenda tobatsa asi ko kana vabvuma imwe masungiswa zvinhu zvakadaro mombe 4 kana 3 dzingaende here kumunhu asina mwana ko kana vabvuma dzingaende here mombe dzose dzakadaro maya vadene panguva munoziva izvezvizvi ndikataura nawo yokuti kana vachitaura uyu murume kataura indoda mukadzi ndikutoona zvisiri izvo nokuti ivo pate zvavo mai ava mwana uyu apinda mushama mai vangu vachita kuti takazoti vafudze ng'ombe mwana uyu akangura achipinda mushama vangu vachita 2 weeks vakabva vatora mai vakumbana vakati chigara pano pamusha saka inini ndinoda kuti takaedza kuti titaura ndozvana zvitaida kuti titaura nenguva kuti tiuisane tiwirirane ivo sezvavasinga nemwana wangu vanhu zvisiri nezvisinaka vakaramba kusvika ndavikazorewa pfuma yangu yandinoona kuti zviri nani kana mwana wangu achidzoka adzoke wakabata ndiwanewo ichi pamwana kuti hakusina mubvunzo wacho nambona kuchenesa musungwa tangamira vari kuti mombe 4 dzakabatiwa kuda vari kukunza mai ava vari kumhangara vari kuombe dzangu ava kunzi vanga vabvuma muri kuona here senge mombe 4 nenguva yakagara mwana wenyu kana kuti kutogwa kwakatiwa mwana wenyu ungaringana here nemombe 4 ndo mubvunzo kuda kudai mungadira here 4 beasts pamazuva acho vakagarisana ini ndinozvitenda zvofanirwa kuti zvingani ndo zvandinotenda nokuti urwafu hwakaita mwana wangu nguva refu hwakandirwadza kudarikidza kurwadza saka ini ndakaona zvakatokodzera kuti dzisvike ipapo inotichangamire kuzosvika pa4 pfuma zvayo yakananga kuna amai avo dzakazosvika pa3 h4 yakapinda mumakosti ekunge dare rashaya uyu raazonzi iwewe wakadherera waipangwa kunge warovha ndo rakazosarisa ngombe dzisvike pa4 raida macosts ekudare pamwe nedefault yekurovha dare ndiyo zvakafaindi inofangwa kunge chiripo wana uyu kuti dzizosvika pa4 asi pfuma uyu ari musungwa mudare nhasi iri kuenda pa3 ndo dziri pamapepa saka tichitaura kudai tinge tichitaura nyaya yekuti imwe h4 macosts avo akazopinda vatu vange vachiri pamhosva yekurovha kudare radaidziwa saka pa amai muri kukombrena ng'ombe toshanda neshoko rekuti ndedzenyu here kana kuti ndedzabhudhi kana dzava dzabhudhi zvakuti temaina kuti
nyaya iyi irege kupera pazvavo ipere musi wa 21 June. Ivo wakatondituma ndinoenda ameno kana mchishi maybe look for them mtawe na kuti mombe idzi hadzifaniri kutoshandisiwa kana kuita sei up to 21 pa 21 zuva iri ndo ratiri kupa decision yekuti mombe idzi ngadzidzoke varidzi iwewe mukomana chokwadi iyoyo tarira ambu yavafamba vaita sei mombe idzodzo dzikanzi dzidzoke vange vakangodaro unotsvakawo zvekutonodza ambu kwando unotsvakawo zvekuti hai tonhora obatsirwa nedare tongopera saka muri kuro ini pa 21 achauya angu yakaridziva mabhazi anongosvika pano kuti mande unosvika kusetse tu nekubasa